pachena mundikomborerei kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese ndidzidzise kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirei ndipeni kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu
Vakadiwa navamwari, toda kutenda Mwari mukati menguva dzino nekuda kwerudo rwake rwatiitira sevanhu kuti tigone kusvika panguva dzakadai tichikurukura zvakanangana neshoko rake mumazuva atiri kurarama ekupedzisira. Mukati menguva dzino tichakurukura pemusoro wenyaya unoti zvanga zvazoita sei, zvanga zvazoita sei. Ngati namatei. Baba vari kudenga, toda kutendai nekuda kwenguva yakadai yatinoziva kuti munotiitira zvakanaka kuburikidza nayo. Chititungamirirai kuti zvese kana zvichiitwa zviitwe mukukudzwa kwezita renyu, pakupedzisira tigoponeswa. Maita yenyu tinonamata muzita raJesu Kristu. Amen. Toda kuti tidzidze kubva bhuku ya 1 Kings chapter 13. Bhuku yaMadzimambo chapter 13 ine nyaya iripo yakanangana nemurume asina kutaurwa zita rake, asi ane nyaya inogona kutibatsira mukati meupenyu watiri kurarama. Bhaibheri, shoko raMwari, rinoburitsa murume uyu pavhesi 1. Zvinotarira mumwe munhu waMwari wakanga arayirwa neshoko raJehovha, wakabva kwaJudha akasvika kuBheteri. Jerobhoamu wakanga amire paaritari achipisa zvinonhuhwira. Verse 1 of chapter 13 ine vanhu 2 vairi kuburitsa nenzvimbo 2 dziri kubuda. Munhu wekutanga haana kupiwa zita. Bhaibheri rinongoti zvino mumwe murume wakanga ari munhu waMwari. Saka munhu wekutanga ari mukati meshoko raMwari on chapter 13 munhu waMwari. Munhu wechitu ari kubuda ainzi Jerobhoamu, akanga ari mambo. Nzvimbo yekutanga iri kubuda yainzi Judha, yechipiri yainzi Bheteri. So now Bhaibheri pariri kutaura apa riri kuti pane munhu akanga ari munhu waMwari. Ari munhu waMwari kudaro akapiwa shoko raJehovha. In other words, akawana communication kubva kudenga. Awana communication kubva kudenga ndokubva asimuka kwaakanga ari kwaJudha. Abva kwaJudha anoenda kuBheteri. Achisvika kuBheteri ndo panobuda zita ramambo Jerobhoamu. Mambo Jerobhoamu paari kubuda, ari kutanga achitobuda achinzi akakamira paaritari achipisa zvinonhuhwira. Bhaibheri rinopfuurira mberi. Verse number 2, murume uyu paanosvika akanga achinzi munhu waMwari, anosvika haana waanotaura naye. Ende mufanira kuti munzwisise kuti kana mambo achiita event, haaite event ari ega. Mambo kana achiita event ane vanhu vanenge vakaungana vari paari. So nedzimwe pfungwa, Jerobhoamu ari kupisa zvinonhuhwira, achipisa zvinonhuhwira paaritari, akanga aine vanhu vakanga varipo vakanga vachiona, vachiteedzera maproceedings ese sekupuwa kwaakanga achiita. Bhaibheri, shoko raMwari rinoti munhu waMwari anobva asvika. Munhu waMwari achisvika paya haana waakamhoresa. Chero namambo Jerobhoamu haana kumumhoresa. Haana waakataura naye pavanhu vese vakanga vakaungana paya. Munhu waMwari akataura nearitari yaipisirwa zvinonhuhwira namambo Jerobhoamu. So verse 2 inoti ipapo munhu waMwari akadanidzira achitaura nearitari. Paanotaura nearitari akati kuaritari, aritari iwe, aritari iwe, zvanzi naJehovha. Saka toda kuti munzwise pfungwa iyi. Bhaibheri, shoko raMwari, riri kuburitsa munhu waMwari achiuya nemessage yabva kuna Mwari. Auya nemessage yabva kuna Mwari, haina kusvika ichienda kuvanhu. Message iyi yakasvika ichienda kuaritari. So as he was speaking to that altar, ndo paanoti iwe aritari iwe, zvanzi naJehovha. And the news was, munzvimbo iyi muchazvarwa mwanakomana achazoita mambo. Now, technically, munhu waMwari ari kuti munhu ari mambo aripo izvozvi, ane zvaari kuita zviri kuteedzerwa nevanhu vese ava. Ndauya kuzokuudzai kuti there is a new king that is coming.
ende munhu ushu kana achinge auya, he is not going to abuse the altar sezviri kuita aripo uyu. Saka nedzimwe pfungwa, Jerobhoamu akanga ari mambo aiseenzesa zvinhu zvakanga zviri zvaMwari wrongly, kana kuti nenzira dzaisafadza Mwari, kusvika Mwari atumira munhu wake akanga ari munhu waMwari kuuya kuzoudza message kualtar kuti ndoda kutaurira iwe aritari, one day you shall be free, nekuti uchaseenzeswa zvakanangana nekunamata kwaMwari wazvokwadi. Zvisiri zvinoitwa naJerobhoamu zviri wrong. So a message was coming in directly to King Jeroboam that your reign will come to pass. It's a matter of time. You have been doing a lot of things that are against God, and on that regard Mwari haasi kufara nazvo, ende nekuda kwaizvozvo Mwari afunga plan yekuti aite mumwe mambo anogona kuteedzera izvo zvakatarwa naMwari mumazuva ekurarama nekutonga kwake. Let me mention kuti Mwari kana aine zvaanenge atiitira mukati meupenyu, atiisa panzvimbo dzakakwirira, ane zvaanotarisira kuti zvigone kuitwa nevanhu vanotya Mwari vachizviita mukukudzwa kwezita rake. There are many people vanoti vakasimudzwa naMwari, they twist the will of God, voita kuda kwavo nekuda kwamasimba anenge vapiwa naMwari. God is saying through the men of God mubhuku yaMadzimambo chapter 13, it's just but a matter of time. God will not be patient for so long. Ane nguva yacho atsvaga replacement nengari yekuti haagone kuramba achitolereta izvo zvinopesana nekunamatwa kwake kwakanaka nekuda kwemunhu waanenge akwidza kuenda pamusoro. Mwari akaisa vamwe vanhu kumabasa akanaka, akakuitai vanhu vakuru kumabasa, kwete kuti murwe neshoko rake asi musimudzire zita rake. God made you a breadwinner even in the families, kwete kuti muzvitutumadze nazvo muchitsitsirira kunamata kwezita rake kwazvokwadi, but kuti muite vanhu vakuru. Vamwe Mwari akakuitai vanhu vakuru even mumacolleges mamuri for the sake of his will and his gospel. Mamwe Mwari akakuitai vanhu vakuru mukati even mehurumende, not kuti muite zvamunoda kuburikidza nesimba iroro, asi kuti zita raMwari rikudzwe kuburikidza nazvo. Saka Mwari kana akatarisa, one day he will speak to the altar through his men, kuti iwe aritari iwewe, iwe aritari iwewe, there is going to be a son that will be born. Achauya oita zvakaringana nezvinodiwa naMwari. Achipedza nyaya iyi munhu waMwari, Bhaibheri shoko raMwari rinoti anobva ataura achiudza vanhu vakanga varipo vachinzwa kuti nengari yezvandataura izvi, we need supporting evidence. Pachaitika chiratidzo, uchatsemuka nepakati waaritari. Kana watsemuka nepakati, zvichadaro kuti madota ari pamusoro acharasika oenda kunze kwakasiyana-siyana. Munhu waMwari anobva anyarara. His message was done. Achipedza izvozvo, the following event, Bhaibheri shoko raMwari rinoti Jerobhoamu akati atarisa ndokuringa-ringa ndokuziva kuti this message is indirectly coming to me, ari kuda kundidzura paumambo. Bhaibheri rinoti akashedzera mambo Jerobhoamu ndokusimudza ruoko rwake achinongedzera munhu waMwari, ndobva ati mubatei. When Jeroboam heard that a message was coming kuti imutsiure, anoti zviri nani to get rid of that mouth iri kuda kutsiura pane kuti ndinzwe zviri kufana kutsiurika pandiri. You know, kuna vanhu vakawanda vakadaro vekuti kana vanhu vakauya vachida kuvabatsira, they prefer to get rid of the voices that could help them than to take the help that is coming. I like David on this matter. Mukacherechedza zvakanaka mukati meshoko raMwari. At one point Shimei anouya achituka David achipumbura guruva achipotsera zvaanopotsera achimutuka. One of the generals akanga aripo ndobva ati ingotitenderai tidhile naShimei because mwana mudiki panyaya idzi. David anotsiura general wake omuti that is not the issue. Usade kundikanganisa iwe. Zvinodaro Shimei uyu atumwa naMwari achiuya kuzondiparidzira achinditsura achindiita murume weropa. Don't let him go. Musiye akadaro. Maybe God is speaking to me. Blessed are those vanoti kana vakanzwa vanhu vachitaura zvakanangana navo zvavanogona kunge vasiri kufarira ivo, zvivabatsire kuziva kuti zvinodaro Mwari atuma vanhu kuzokutsiurai. In other words, vanhu vaMwari vanorarama pasi pezuva ngavati kana vatsiurwa ngavatsiurike. David akati handingarasikirwe nemhari dziri kubva kuna Shimei. Though Shimei may be doing it the wrong way, but I know he is saying something to me. Now Jeroboam had a lot of options. Aigona kumira paya oti varume, murume uyu nyaya yake iri kunyatsoti kudii, then he gets an explanation.
Mwari aigona kupa mukana wekuti atendeuke. But zvinodaro kuti Jerobhoamu akaona a threat ndobva ati mubatei. Paakanongedzera, Bhaibheri shoko raMwari rinoti ruoko rwake rwakaramba rwakadaro ende haruna kudzoka kubva kumunhu waMwari waakanga anongedzera. Aritariwo ndobva yapamuka sekutaura kwaita munhu waMwari, ndobva madota akanga aripo arasika. I'm here to tell you kuti kune vanhu vakawanda vasingazive the value yekuita munhu waMwari. The value yekuita munhu waMwari ndeyekuti God will do everything zviri mukapasiti yake isiri measurable kuti akuchengetedze iwewe nekuti uri munhu waMwari. At one point wakaipa anonokumbira kuti ndivhurire iwo ndigone kudhila naJob, nekuti Mwari akanga akaisa ruzhowa pana Job such that Job was not accessible. Pese mweyakaipa payaiuya yainzi that line is not available at the moment. God had protected Job nekuti akanga ari munhu wake. Saka Jeroboam made a mistake ndokunongedzera munhu waMwari, anongedzera munhu waMwari ndobva ruoko roramba rwakafriza rwakanongedzera pamunhu waMwari. Vechidiki vanoti rubva roramba rwakastika rwakanongedzera pamunhu waMwari. Ndauya kuzokuudzai kuti kana vanhu vari vanhu vaMwari, God will do everything kuti atichengetedze. You become so untouchable. Kana vanhu vachikujairirai, vachikuitai zvakasiyana-siyana, zivai kuti Jehovha anotsvaka kuti munge muri pedyo naye. Mukaita vanhu vaMwari, even varoyi vekupedzesera will not have access to you. Mbavha dzinobva panext door, pane screen rakakiyiwa, dzichipfuura penyu pane dhora rara rakashama. Kana maita vanhu vaMwari, God will keep you safe. Anongedzera roko rinoramba rwakadaro. Ndobva Jerobhoamu atoona kuti nyaya yatoipa, my hand is not going to come back. Ndobva rwaramba rwuriko. Now, Bhaibheri rinoti ipapo mambo akapindura akati kumunhu waMwari, shamwari, that's verse number 6 of chapter 13. Chikumbira kakuna Mwari wako honaka ruoko rwatodiuru rwaramba rwakanongedzera. But ndinoziva hangu kuti ukataura naMwari wako, there are some ways of you and him understanding each other. Nekuti muimba anoimba oti my Lord and I, kuzivana kwa Mwari nevanhu vake. Jerobhoamu ndobva akumbira akati ndinokumbira kuti utaure naye nekuti ruoko rwangu urwu rwatoita zvisirizvo. Vakakomborerwa vakaita saJerobhoamu vanoziva kuti kana taita mistake and an error, where is it supposed to be rectified? Zvinogadzirwa kupiko zvatavhiringa izvi. Akaziva there is no any other way than to this person anozivana naMwari wake andisvitse paari, nekuti iye naMwari vanopota vachitaurirana, vanonzwanana. Zviri kundiburitsira pachena kuti kana tikaita vanhu vaMwari, we have access to God at any time. Ende chese chatinenge tataura naMwari, God will respect that. Do you remember Elijah at some point? Anoti avhiringana naAhabhu, vavhiringana paya. Elijah makes a statement. Ndobva ataura akati hakunai kusvika ndareva ini. Then he ran away with his message that he had mentioned. Mwari ndobva atonyora, ngirosi torai mabhuku nemapeni murekodhi. Mukomana ati pasi apa pasi kuzonaya kusvika areva iye. Saka zvomoita intensify even security kuti asadyiwe nezvikara. Intensify even his immunity yemumwiri asarware. Zokwadi kana Elijah akafa, asi ataura mashoko ekuti kusvika ndareva ini tingapinde busy yekuita pre-resurrection before resurrection, nekuti hakunga naye asina kutaura. Mwari akapinda busy kudenga nekuti munhu wake akanga ataura kuti hakunaye kusvika ndareva ini. It's only that vanhu vaMwari havazive capacity yavainayo nekuda kweushamwari hwavangaite naMwari, kuti kana tikaita vanhu vaMwari tinogona kusvika papi. Shamwari dzaMwari dzinoziva kuti Mwari at any given time anovaitira zvese. Jerobhoamu anoti shamwari iwe ndiwe unotamba naMwari, ndimuri tozivana ende pawasimuka kubva kwaJudha ndiye akupa message, saka hausuta zvemusoro wako. Ndazviona even maputikiro aita aritari, handakumboona zvakadaro. Aritari yaputika zvekutodaro, zvekuti neniwo ndavhunduka nevanhu vakutya, asi ruoko rwangu zvaruna kudzoka. Chindibatsira iwewe, chindibatsirawo. Taura naMwari wani wako. Shoko raMwari rinopfuurira mberi
rinoti asi munhu waMwari wakati kuna mambo, ndobva asi munhu waMwari akanamata. Munhu waMwari anamata, mambo ruoko ndobva rwadzoka panzvimbo. Ruoko rwadzoka panzvimbo, Jeroboam was healed. Ndauya kuzokuudzai vanhu vaMwari kuti kana tikaita vanhu vaMwari, our prayers are so powerful zvekuti we can move mountains. Kana tikaita vanhu vaMwari tikanamata, zvakuenda panzvimbo pasiripo zvinodzoka pari right. Munhu waMwari akanamatira Jeroboam. Jeroboam akanga aita zvisina basa, ruoko rukabhenda. Apedza kumunamatira, ruoko rukadzoka panzvimbo. Munhu waMwari anamata kuna Mwari wake. There are other issues dziri mukati medzimba dzedu dzatinofungidzira kuti koidzi toita seiko nadzo. Prayer is the key. Kana mukanonamata, Mwari ari kumusoro kudenga hake anoziva kuti vanamata ava vanhu vangu. God knows us by name. He knows even the number of hairs in our heads. Zvakadaro zvekuti chero mazwi edu anoaziva. Chero Mwari aine imwe schedule akanzwa munhu wake anamata, God will pay attention and grant thy will. Sekudaro Bible shoko raMwari rinoti at one point, kunyangwe mhinduro yakanga yakachengetwa nemuchinda wePersia in the book of Daniel, Daniel achiedza kuti awane mhinduro kubva kuna Mwari 21 days, the answer did not come until Jesu apindira panyaya iyi. Jesu apindira panyaya iyi, panozondosvika mhinduro yaDaniel inoti pawakafunga kuti wakuda kunamata. When we then pray, it means taenda in extra mile. Patinotera kutofunga kuti toda kunamata, Mwari anenge atofunga kuti otipindura chirudzii. Saka let's pray. Tisarasikirwe nematestimony mazhinji. Munhu waMwari anoti apedza izvozvo, mambo anobva ati ashamwari iwewe zvotoita chanei kumba kwangu. Taenda kumba kwangu tonodya tiriko, todya tonwa, toita zvese tiri ikoko. Bible shoko raMwari on verse number 8 rinoti asi munhu waMwari wakati kuna mambo, kunyangwe imimi mambo mukati moda kundiganhurira hafu yeushe hwenyu kana kundipa zvimwe zvese zvamungafunge, handigone kuti ndiende nemi. I will not go with thee. Nekuti shoko raMwari rakandirayira kuti ndisadye kana kumwa kana kudzoka nenzira yandauya nayo kana kuita zvipi zvingapesana nezvandakarayirwa. Saka for that reason I'm not going with you. I'm here to tell you church kuti vakakomborerwa vese vanovhaliwa shoko raMwari kupfuura material benefits atingawana pasi pezuva. Pana vanhu vakawanda vakanditarisa vakatsinhanisa shoko raMwari nezvavakagona kuwana panyika. Musi wamakangonzi muri kufanira kuti muwane munda. Munda woyo muri kufanira kuti kana mauwana condition yekuti muwane munda uyu ndeyekutiwo semunhu mukuru hamugone kuzongouya musina chamakabata. Makaenda mune zvamakabata zvizhinji, ndobva manobata kudaro kuti muwane material gains pano panyika. Kune vamwe vanhu vari pano pasi pezuva vanonamata Mwari vachimutya sekutaura kwavo. There are people vanotozikanwa nenyaya yekunamata, asi nengari yekuti vada zvinhu zvenyika vazhinji vavo vakaromba. Komadireiko kudaro? Munhu waMwari haatsinhanise shoko raMwari nezvinhu zvisina basa. Uyo akaramba, uyo akati mambo, even half of your kingdom I will not take. Zvazvaireva ndezvekuti dai mambo akabvuma aigona kumupa hafu yeushe hwake kuti iwe huona kazvatava kuita pano, wakuenda uchinotonga hafu ishi yeBheteri, ini ndakutongawo hafu iyi. Voita madzimambo mairi, but he said I will not. Pfuma yepano pasi isina Mwari haindibatsire. Ndauya kuzokuudzai vanhu vaMwari. Kune vanhu vakanditarisa vane madigiri avo ekuti akateedzerwa kuti akabva nepapi, nzira dzacho dzasina kururama. They wanted and valued planet gains dzepano pasi panyika kupfuura shoko raMwari. Pana vanhu vakawanda vari pano vakanditarisa vakarara nevarume vevanhu nekuti vane mari dzerendi dzavaida. Kune vanhu vakawanda vari pano vakanditarisa vakagara mudzimba dzakavakwa nemari yeropa vakauraya vanhu vazhinji nengari yekuti vaida kugara pakanaka. They want people to see them. They are not worried about what God says about them. Ndauya kuzokutaurirai kuti munhu waMwari haanaro. Munhu waMwari anoita zvaMwari kupfuura zvenyika. Uyo akati mambo, kunyangwe mungada kunodya neni, endai henyu kustate house kwenyu munopuhwa nevanokupai chikafu mudye muri mega, munwe muriko. Munhu waMwari aigona kutarisa wachi oona kuti zveshuwa ndawana a lifetime privilege yekuti ndadedzwawo nevakuru kuti ndinodya navo, ndipinde navo, ndiri mumotakedi ndichipindawo navo mukati mepalace.
but he did not do that. Akasiyana nazvo nekuti shoko raMwari rinokosha kupfuura zvimwe zvinhu zvese pasi pezuva. Munhu waMwari anoti aramba anobva asimuka verse 10 rwendo akudzokera. Verse 11 imwe nyaya inotanga inoita kunge part 2 kana chapter 2 yezvaitika from verse 1 to 10. Verse 11 zvinonzi paBheteri ipapo, Bhaibheri shoko raMwari richitaura, pakanga paine mumwe murume akanga aripo, akanga ari muprofita mutana. Let me say he was a retiree. Aripo agere, vana vake ndo vakatouya kuprogramu yaJerobhoamu. He did not come, he was not there. Maybe by virtue of age akanga achembera, akati handingagone kuenda ikoko. Saka zvinodaro kuti vana vake vari ikoko vakaona maproceedings ese, maitikiro akaitika zvinhu. Munhu waMwari achisvika achitaura nearitari, achisvikapo obva anongedzerwa naJerobhoamu, ruoko roramba rwakadaro achinamatira Jerobhoamu. Jerobhoamu achipora, vachikokana kuti vanodya, iye achiramba achidzokera nekuda kweshoko raJehovha. Vana vake vakanga varipo, they had all the details. Now Bhaibheri shoko raMwari rinoti vana ava vakanudza baba vavo vakanga vari muprofita mutana mashoko ezvese zvakanga zvaitika kwavakanga vari. Verse number 12, Bhaibheri rinoti baba vavo havana kuzobuda kunzwa zvakawanda. Very quickly vanobva vati sungai mbongoro yangu, mundiratidze, mundiudze kuti aenda nekupi. Bhaibheri shoko raMwari rinoti vakomana ava kana kuti vana ava vakanga vaona kwanga kwaenda nemunhu waMwari, ndobva varadza baba vavo nzira, baba vavo vakatevera. Chechindayo kuzokuudzai kuti zvamunoita imimi sevanhu vaMwari zvinozivikanwa nevanhu to detail. People who follow everything that you do, whether mafunga kuti private life or a public. Ndosaka muchiona kuti kana muchita zvekunamata Mwari muri maKristu, chero mukaenda kuBeit Bridge munogona kunomoreswa nezera kuchechi, makadii ko elder, makadii mufundisi, makadii enyugosa, madzibaba makadii, unoshamisika kuti munhu akandiwana kupi. People follow every detail that has to do nezvemunhu waMwari. Vafana vakanga varipo zvekusvika pakuteera nekuziva nzira yaenda nemunhu waMwari, kuti uyo hoyo aenda neuko, hoyo aenda neuko. Ndaya kuzokutaurirai kuti kana tozogara muri kuzivikanwa. Pana vanhu vakawanda vanoita zvisina basa vari maKristu vachifungidzira kuti we are hiding. You are hiding from nowhere. Hapana kuwanda kuseri kwechigunwe, muri kuzivikanwa nyaya dzenyu. Vanhu vaMwari vanoteererwa nekuda kuzivikanwa kuti zvamamba nepapi. Ndaya kuzokutaurirai kuti mubva maziva kana chidhakwa chikashuta mafirimu akawanda sei, Metro inogona kuignore isi nyaya kwayo. Munhu wekuchechi anonamata Mwari ngaangoita zvidiki diki zvekungopfuura nepamba pepanogara pfambi, kungonzi apfuura nepo picture yake rikatorwa, unoita kunge uchabvarurwa kunzi he had spent a walk through the path, whatever they may mention it, kuti vangoburitsa chete kuti vangori panzvimbo isiriyo. Saka vanhu vese vari vanhu vaMwari vanofana kuziva kuti zvese zvavanoita zvinoteerwa nekuteedzerwa, and to detail. Ende vanhu vanofanira kuripota nyaya dzevanhu vari vanhu vaMwari. Maizviziva here kuti Mwari kwamuri ikoko mugere kwamakagara, biti kugeto, biti kupi, vanhu kunyange mukasava mhoresa vanoziva kuti apa panogara munhu waMwari, apa anoenda kuchechi. Zviedzei mungaenda kune imwe nzvimbo yamusingazikanwe, mondosvika ikoko moita zvisina basa, munoshamisika muchimhoreswa nezera kuchechi kwenyu. Vanhu vanoziva vanhu vaMwari nevanhu vaMwari zvanofanira kuti vaite. Saka pana vanhu vakawanda vari pano who were supposed to represent God well, but they misrepresented God. Why? They thought havasi kuzikanwa, ivo vachizikanwa zvavo. Profita mutana Bhaibheri rinoti akasimuka ari padhongi rake, ndobva arirova, ndobva amhanya. Bhaibheri rine zvinhu zvarinoburitsa zvinondinakidza. Pfungwa yekutanga ndeyekuti mudhara uyu akanga akaneta ari muprofita mutana, but paakanzwa nyaya iyi haana kugara pasi, akasimuka kuti atevere. Asimuka kuti atevere, murodhi maive nevamwe vanhu vakanga varimo, asi vanhu ivavo havana kumunetsa. But verse 14 inoti paakaona munhu akagara pasi pemuti womuoriki akati, ndiwe munhu waMwari here? Munonditaura here kuti mirodhi yese, street yese, vamwe vese havana fesi dzekuita vanhu vaMwari? Ndokunoti pamunhu akazvigarira, and to make matters worse, munhu haasi kufamba, dai aifamba
aigona kuti ndinoziva kuti ari parwendo ari kudzokera, saka uyu ndiye munhu waMwari nekuti ari kufamba. But panogona kunge kudaro paitwa nevamwe vaitomhanya, asi vachimhanya kudaro akandotsvaga munhu akanga agara pasi pemuti, ndiye vakati ndiyo here munhu waMwari. Just to emphasize kuti vanhu vaMwari vanozikanwa. The description inogona kunge yakapiwa nevana vake could be enough, iyo kuona nemaziso ake akagutsikana kuti uyu munhu waMwari. Conversation inotanga ndiwe iri munhu waMwari, zvikanzi hongu ndini, zvikanzi ashamwari iwe handi tinodya kumba, ngatidzokerei kumba, tinodii, tinodya. Zvikanzi mukuru, ini kumba kwenyu kuti ndinodya handisi kudzokera. Nofunga in any case vanhu vakuudzai nezvangu havana kuudzai kuti atomborambira mambo. Saka imimi zvenyu nekuchembera kwamakaita uku, I am not going anywhere. Ndine shoko raMwari randapuwa rekuti shoko iroro rinondiudza kuti handifanire kudya kana kunwa ndichiri kuno. And for that matter, nzira yamutona yanditofamba ndiri mairi haisiri yandauya nayo, nekuti handanzi handifanire kudzokera nenzira yandauya nayo. Saka zvamakutaura izvi zvekuti ndidzokere hazvigoni kundibatsira. Maiziva here church, before we go any further, kuti murume uyu Bible harispecify kuti munhu waMwari akamira kana kugara pasi pemuoriki nguva yakareba sei. Number 1. Number 2, instruction yemunhu waMwari haina kumbouya yakanongedzera nekuzorora kwake parwendo. Saka dzimwe pfungwa dzinonditi munhu waMwari akaita mistake nekumbozorora pasi pemuoriki, ndobva zvaenda musango. Vanhu vaMwari ndaya kuzokutaurirai, kuna vanhu vakawanda vari pano vakanditarisa vanoita gemu kana tsika yekumbozorora kunamata. You are putting yourself at a risk. Muprofita Mutana ari kutevera. Pane vanhu vakanditarisa vanoti chero mabasa akupuwa emusangano raMwari vanoti gore rino imbondizorodzai. Don't make a mistake of resting. Nekuti rwendo rwenyu haruna kuzororawo, runofanira kupfuurira mberi ruchifamba. In case muprofita Mutana anokuwanai makagara muri ipapo. Kuna vanhu vakawanda vakati zvekunamata zvakunetsa izvi nenyaya dzelockdown nemacovid, regai timbozorora timboita zvimwe. Iye zvino vanenge varimo vari mumabhawa, vanenge vari mumastreets, vanenge vari mudzimba dzevaridzi, vanenge vachiba, vari kutengesa zvisingatengeswe, vari kuita zvese. Mazorora pakunamata, magara pasi pemuoriki. Munhu waMwari mazororeiko naye vakomana? Muprofita Mutana ari kuuya. Zvinogona kudaro kuti dai munhu waMwari asina kuzorora pamwe rwendo rwari ruri pedyo zvekuti muprofita Mutana aigona kutadza kumubata, kana kuti aimubata afamba a bit further zvekuti zvaisa make sense kundodya kuBheteri than kunodya kuJudea kwaJudha kwaaienda. Zvinogona kudaro kuti dai munhu waMwari asina kumira achifamba ari murwendo, muprofita Mutana aigona kuzomubata mukomana akusvika zvekuti zvainyadzisa kuti anzi atarisa guta reJudha onzi adzokera kumashure. Zvinogona kudaro kuti dai munhu waMwari asina kuzorora aigona kuwanikwa nemuprofita Mutana vanhu vemaJudha vakutomuchungamidza kuti madzoka mabva kunosiya shoko raMwari, zvekuti muprofita Mutana aishaya maitiro aangaite kuti akonese mukomana. But nyaya yekuzorora zvine njodzi, kuzorora kubva pamberi paMwari. It's very dangerous to rest when we are in this battle. The church militant should not have time to rest, for we are surviving in the context of the great controversy, apo wakaipa ari kudhonza tambo zvekurwa nesu zvekusada kutiona tichibuda. Saka tikangozorora, it's a chance to him. Kuna vanhu vakawanda were very powerful in these churches vachitungamira youth yaMwari, vamwe vasingabatike vachienda kumusoro. They rose to all ranks. Some of them vakapfuura madistricts vakaenda kumafederation, vamwe vakapinda maadvisor anotyisa. But pavakangozorora pasi muoriki, iye zvino havachatangika. Vane vanhu vakawanda vanochema navo, ko zvaita seiko munhu waMwari mazorora seiko? God is so concerned nevanhu vake vaakapa message yake vadhaivheta marutsu nekuda kwemuprofita Mutana. It's my prayer dai Mwari atibatsira kuti rwendo rwechikristu urwu rwatakambenge tatanga zvakanaka tigone kudzokera parwuri tichifamba mune zvakanaka. Vachiri murwendo vasati vazorora, don't rest, for the devil is working 24/7. Vakanga vazorora, I'm reassuring you that God is waiting for us to come and begin anew. Tichinge tadaro toenderera mberi nerwendo urwu taramba tiri vanhu vaMwari, zvese zvigofamba zvakanaka, pakupedzisira tigoponeswa. Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Apo basa rapera ndinaenda kumusha, uva kufa kuna
mziwa mponesi hapo achazouya iye anondikashira kumusha ndichamziwa hapo ndichazomira naye ndichamziwa ngemazazi mumaoko ake ndichazofara kwazvo kuona uso wake nekupenya kwemaziso akewo moyo wangu kumukudza nerudo ronemutsa anondigadzira musha kumsoro ndichamziwa hapo ndichazomira naye ndichamziwa nemazazi mumaoko ake ndinotondera avo vadikani vakafa kuti nerufu tapatsana navo apo Jesu auya navo tichasangana asi ndichatanga kuona Jesu ndichamziwa hapo ndichazomira naye ndichamziwa nemazazi mumaoko ake achanditungamira kupinda mazambara hapo chisingazowi neurombo ndichaimba nevese rwioro rwekufara asi ndichatanga kuona Jesu ndichamziwa hapo ndichazomira naye ndichamziwa ndoziwa nemazazi mumaoko ake tanzwa kuna kisisa Jesu waponesa ilo shoko laula Jesu waponesa siwisani katese kumirio kwenyanza tenziano chichuma Jesu waponesa siwisani panyanza Jesu waponesa udzanyi vanyangadziwa Jesu waponesa imbanyiwa zvitsuwa kana vari panyanza pasiri chazorinzwa Jesu waponesa imbanyiwa dambudzo Jesu waponesa ngeupenyu nerufu Jesu waponesa imbanyiwa
Zipamwe yako Jesu waponesa kutindu kutuzizoda Jesu waponesa daiza kuponesa mumakomo nelila riore